chinonzi the verdict is yours. Pachirongwa ichi tinoshanyira matare echivanhu tichivhizitira machiefs tichiona kuti vanotonga sei nyaya dzavanenge vanadzo mumatunhu mavo. Nhasi tashanya rwendo rwedu takananga kwachief Njelele kuGokwe. Gokwe yazviita zvakare, uye nyaya yacho yekutanga yatasangana nayo inyaya inokatyamadza. Murume ane vakadzi vake vaviri achishanda kune rimwe guta. Vakadzi ava vanoronga kuita zvegumbo mumba gumbo panze, zvekuti mai guru vanorongera mai nini chikomba, mai guru vachiita sekunge ndivo tete vamai nini ava. Nyaya iyi yakatyamadza vanhu vazhinji. Regai tipinde mudare tinzwe nyaya iyi. Chiri kunyanya kushamisa manje ndechekuti murume ari kuti vakadzi vangu ndinovada zvakadaro. Uyuwo chikomba chiri kuti ini ndaisaziva kuti mai nini ava vane murume. Pamusoro imamo nyaya yatagarira pano iyi inhau yemukomana wakwaKutoni ane madzimai ake maviri. Uyo agera avo ndo madzimai acho. Uyu akambopinda pano achiratidza kuti nyaya yari kukomedzerwa neuyu anoiziva. Saka nhasi regai tidzokorore tinzwe kudavira kwake muripo. Simuka kunjara nyaya yavadaidzirwa kuti uye pano padaro unoiziva here? Akuti hongo mama ndei taurisa wakadana nemudzimai wangu asingazivi kuti mudzimai wemunhu, andakadana nemudzimai wangu asingazivi kuti mudzimai wemunhu. Akaita sei? After wadanana ichi chakaitika? Takadanana kusvikira pakuda kutorana, asi zvinozobuda senge Waida kutoroora? ndaisaziva kuti mudzimai wemunhu, saka ndaida kutoroora. Ukadaroka unoita sewakuchinja zvatakambotaura mumudare. Hauna kumbotombomutise mudzimai wepanogara naye kubva mushanda murume wake uchitakura nhumbi dzake uchida nadzo kumba wake. Ndakatomboutisa. Saka ndozvauri kunzi nedare kuzvitsanangura izvozvo kusanganisira nekuuya kwakatomboita nhumbi mukati memusha wako dzemudzimai dzakaita. Inini ndakati ndodana nemudzimai saka akandiratidza vatete vake, tikafambidzana vatete vake vachisiya kusvika pakuti iye ndandaona kuti naye ndo zvaaitotiwo anoda kubva asvika pakuti iye asati agara neni aifanira kuti atanga aina vabereki vake. Mira, mudzimai wangu ainzi ani wangwada nasara? Ainzi Simangaliso Ndlela. ndozvayo vakandiudza. Vatete vako kutaura nezvavo vanga vari kurutivi rwemudzimai here kana kuti vanga vari vatete vako iwe? Vatete vake iyi. Asi chokwadi kuti ndi vatete vake. Iko zvino zvakuratidza kuti havasi. Chii chake? Zvakuratidza kuti mudzimai wavangobva pamwe chete naye ndimai guru pamwe chete. Uri kureva kuti vakanzi vatete ndiyo vahosi pamba apa, mudzimai wangu wadana naye ndo mai nini? Wakazviziva sei? Ndakaziva paakange aenda kumusha kwavo andisiyira mbatya dzake achiti kana ubva kumusha kwavo ari kuuya kuzogara tese.
pane murume aiva akambomuroora kare akazouya pabereki vake achirapedza kugadzirisa nyaya dzake kuti vadzokera. Saka iye akufanirwa kunge achimbodzokera kwavatete kwandakamutora kuitira kuti nyaya dzake dzitange dzagadziriswa ine tozotorana. Saka iniro kwakandinetsa kuti murume waakanga akutaura panguva iyoyo iye aiva asingamutaurira yese achiti tikasiyana kare. Ndozvo zvakatanga kundinetsa zvekusvika pakuti kana iwewe wauya uri pachinenge ichocho chekuti hatisi kugara asi kuda kungotora mbatya ugodzokera futi kwavatete, zvaa zvakangonaka kuti udzokere izvezvi nekuti hauchazvisiki nyaya dzekuti dzakamira sei. Unonge wambozviudzwa iwewe kuti murume wako nyaya dzine hadzina kukura. Saka iye akangouramba futi ototi ndoda kundovata wozondidzosera mangwana. Ndokuti iwo kana uchiti nyaya dzako dzakanga dzakaremera nemurume ini hazvichatogonyeki kuti uvata. Ndikatotora mbatya dzake ndikadziisa mungoro, iye akavata ari mumba achitoda kuramba kubuda ndokuisa mbatya dzake mungoro. Ndapedza kuisa mbatya dzake mungoro ndopandakamuudza ndikati ndapedza kuisa hembe dzake mungoro, iwe chikuda kukwira mungoro chii? Nekuti pamwe izvezviwo kutotsvaka. Ndokubva amuka akakwira mungoro ndikasiya paketi. Ko ivo ava vavawo kuti ndimaiguru iko zvino vane zvavakamboita here pekutanga zvinoratidza kuti nditete ivo ukavaitira kufunga kuti ndivatete wakaitei? Ndichitanga kuvaziviswa naiye ivo vakati kuti inini ndizive uyezve ndibate chokwadi kuti ivo kuda mwana wehanzvadzi yangu uyezve une chivindi chekuzomuchengeta nemwana wake semunhu ane mwana. Inini ndachida kuti dai watiratidzawo kuti iwe zvechokwadi zvechokwadi. Ndikandova ndikuratidza sei vakange vambochacha $50 pakutanga. Mari? $50. Ndikachema inini ndichita $50 ndisingakwanisi kuti ndiwane. Kusvikira pa$30 ndikavapa $30. Savatete. Ivo vari maiguru. Ivo vari maiguru zvandakuona kuzvo. Ivo pavanosiya mudzimai wavo nengoro wavanomusiya pamba pano Pavo ivo Wanga wakutora. ndananga mamutora ipapo akati unongondidzosera kwawakanditora. hapasi pedu pamba pemurume waro Ndiwo chaivo. ndochaipo. Ivo vakatopinda mukati nemusha wekakudzosera nungi Ndatora nhumbi nekudzosa ndinongopinda mukati memusha. Nhumbi dzakabuda nayo vatete naiye. Ndakudzoka ndikasiya pageti. ava vava kuti maiguru nhasi zuva rekumira savatete ndivo vaisimudza mabhegi vachiisa mungoro nemunin'ina wavo Vachibetserana. komusi wekudzoka maiguru vakatambirere nhumbidzo Havana kutambira, havana kutombovashedza. Iye anga otokumbira inini kuti ndimusengese nditunze pamba. Ini ndikati sinzi iwewe zvatatakautaurana uratidza kuti zvese wachinja hazvichaunzwisisiki. Inini zvinoda tokusitsawo pamba penyu ndofunga ndapedza kukudzosa. Ndakutoita. Saka wakamira ipapo iwewe tondera uyu murume akatitora kwemukadzi ndewako unomutora Zvigoneke nenyaya dzekuti indee ndichiri kudawo mudzimai asina nyaya dzinomuteera. saka wakamira ipapo sekubvunza kuita mambo kutoti uyu mudzimai hauchatodi nezvake chero ukanyengetedzwa nenzira ipi. Zvingaita kuti mudzimai chinofanira hazviiti
saka paungotora usingazivi Ndisingazivi kuti chimiro chake ndoicho chishanda kuona. saka kubva wamudzosera kumba kwavo usati wambosangana naye here Aiwa. kana kutaura naye wakagara nemazuva mangani kumba kwako? Hatina kutomborara zuva rimwe chete. Musuwo wamutoro nomusuwo wakamudzoka? Musuwo akangouya akuchinja statement anditi aitobva kumusha kwavo. Paakangouya ini ndakatanga kukatyamara nenyaya yekuti zuva ratatakurangana risiriwo. Iye ndokuti ndangoti nenewo ndikuda kuona kuti kana uri wega uchirarama urumba wako unosvika nguva yekunopara. Ndosaka ndati kumidziko. Asi ndendone mubvunzo. Saka ndakaramba ndichimbouramba ndichimubvunza iwe. Nhasi kwakanaka here mawiro acho kukanzi achingoti kwakanaakazotaura. pamadzimai maviri apa ndeupi mukadzi wako? Wandalaiwa uyo ari akabata mwana mwana wacho waanaye ndewani? mwana ndiwavo nababa. okay vatete ndivava ndovatete Svondo patambotaura svondo yapera takasiya iyo murume Sumuka. Tiri kurangarira remanzwa atakakuratidza sedare kuti musha wako wakasvibiswa nani. Takati ndiara musha wako. Mudzimai wako mukuru iwe kuzviona sei? Kana wangoti mhosva rakadaro kura kuti wauda kumurova wauda kumutsvaga, ungamuchaija here mudzimai wako kuti wakaputsa musha wako? mukadzi wako mudiki angarohwa natondi unomudenga mumuda nezvizvi zvaakaita zvokumuregerera. Okay. Iye akati chii uchimubvunza? Tingati kukaruka adanana naye here matsananguriro akaitwa nemurume uyu, tingati vakakaruka vadanana vakatodanana kwete kukaruka vadanana. Isu sedanhu takazoona kuti mudzimai wako mukuru shanje ndodzakakunda aida kubvisa kuti asara ari woga pamurume. Iwo wazviona sei? Iye unamupindwawo nepfungwa yesakava kuti vanhu vari madzimai vako vaviri vari pamba pamwe chete, umwe otungamira kubatsira kupindira umwe murume. Iye hauna kupindwawo nepfungwa kuti mai guru pamwe vangadaro vaimoiterwawo izvozvo namainini. ndinotofanirwa kuti nditsvakewo shamwari kuti even iye mukomana anodaidzira kuti vaiuya kumba iye ane shamwari dzake koumakati aitashira shokati nanga iye ane shamwari dzake dzimwe dzaanotobhuya nadzo namanje dzaanadzo handizivi pakuna manje ndichine question mark kuti hazvingangogumi zvakadaro takamuningira umwe iye wokugara asina iye pamuseti. Alright. It's okay. Ndaida kutaura navatete. Garai pasi. Simukai vatete. Munonzi ani vatete? Mungeterai. Mungotaita funi. Mushamubva Shurumba. Uyo mwana wanzadzi yenyu here kuti ndimaini. Rini makaziva rini? Makaziziva nini? Kuti ava ndimaini nyavo.
muri. Okay. Saka maida kuedza kudii paprogram yataura natonderai ii maida kupinda maida kutizvikana makaita sei? Chakaitika ndechekuti uyo akauya achirondedzera achiti ndataurira namai ava ndobva ndakuti ukuti wataurira namai ava ndobva ndakuti aiwa mai ava vane chirwere mukuru uyu ndakamutarira ndimainini vangu tiri vaviri pamunhu mumwe chete ndobva vati ho inini uyu akasina kuti kuudza izvozvi but hatidi tichizviziva ndozvii Naya mai. Muratidzi. Chidzokwa ndobva zvadii? ndamuudza kuti uyu ndiye mainini ati tiri vaviri pamunhu mumwe chete ndobva akati andadii ndazvinzwa hangu ndobva ndavatomuti iwo manje wo zvauda kuita iwo ukandakuudza chisiyana nazvo akati manje sitataurira tiwanga tiri vaviri ndobva ndainini handingakwanisi kuipinda nokuti ndaaamini vaviri ndobva ndatoita zvokumudzinga akati akandita nyaya dzekuitira nyaya yekukunze inini nyaya dzakudii kudzipinda ndadaro pakuzonditi ini ndimire savatete akanditi munoera chii hai mwana ndinoera nzou wakanzi ndina sisi vangu vanoera chii vanoera nzou takasiyana nekunanai asi ndina sisi vangu vanoera chii vanoera nzou ndokati mai avo vanofanira kuti vatete vachireva ava vakwai vanofanira kuti ni vatete aida kundipa munini ivava ndoba tatoseka tona mukadaro here kanzi endo zvatinodii zvatirikutaura kuti imimi zvamaiguna mainini ngazvipere ava ndivateta Maipiwa oda nechikomba manja. Ndobva vadii? ndobva vabva ndokubuda kunze hamene zvavakataurira nawo ndobva vazodzoka dhere chitu ndobva vazodzoka ndobva vataura vakati inini zvokuramba ndichauya pano handidi ndoda kudii ndakuda kuchitorana nomumwe wangu ndobva vadipa vabuda ikati anyaya dzinyari kudii handikuziva chekwabuda hamene zvavakataurirana ndobva vadzoka dhere chi3 ini handisi kuziva kuti vanhu vatorongana kuti vada kudii vaba kutorana zvekutoenda ava ndobva vatoti nzvenga inobva ndabuda ndichida kuenda kuchechi kukuru ndobva vatoti aina handisi kudii kuenda vachitondivhara vaiti handisi kudii kuenda ndobva indatobuda ndokuenda ivo ndobva vasara vadii vatuta zvezvauda kudii ndokuenda saka indakadzoka ndokuwana zvinhu hakadii hapana mumba ndobva ndabvunza kanzi maiguru ida kutoenda ndikati makuenda kuka ndakutoenda nauyu ndikati manje nyaya yemadii kutanga madii maudza murume kuti ndozvidii ukadzi aida kutodii ndakutoenda ndobva vafuma mangwana makusere ndokubuda vachienda hamene kudani ndopavakanotiwa ndikunopiwa mari yetransport ndobva vatiwa mari yetransport ndokuenda kumusha kwavo ndobva vakazodzoka vachidzoka vakati maiguru ndadzoka zvadii vabereki vangu varamba ndobva vadzoka vakati ndapinda kutora chinhu zvino ndobva vaenda kutora zvinhu ndobva vauya nazvo usiku isati isu taitatori mumba hatinakutiiziva zvai zvauya ndopakazokudikira kanzira nezvinhu asi uyanoona kuya kwakaifana Kuti dollars yamakapiwa ndere? haana natongotipa kana mari kana Hamuna mari makabhadhara? haana kana ndokuparombo kweuchidzai zvishow tati nyaya iyi haisi tsvamura reno svondo rapera muchitaura neuyi hamuna here kusvika pamakati imimi mai havangobuda kuti vakwende makabva maudza murume kuti mainini maiti ndakazomufonera mangwana ndichimuudza kuti Hamuna here kuudza murume kuti mainini vaenda? andakaudzawo mangwana acho Vaenda? Uyo ari kuti zvanzi imimi ndimakamudetsera kurodha nhumbi ndisamu dzekuti uyainde aiwa svondo rapera patakaita nhauyi makambozvibvunza kuti
simapedza makuti bamini pakuza kuti kumuri kumuti bamini pakudii imati hamusi rudo rwavo hatina kudaro makanga mati maiti bamini maireve maiti bamini kuna uyo natorera pane akazokuudzai kuti havasi bamini asi toti makamira ipapo naiye imimi munodanana nakutoro ndimi mudzimai wakutoro ne muchinzi muri nyama yakutoro mai nyama ino zvino muri madzimai maviri ari kudanana nakutoro hatingati ndimi here makadanana natonda izvezvi maitendera avo mai vanova nyama imwechete pamwechete kuna kutoro kuti adanane nechikoro amai hamusimati makatsiuro kuti uyu mukadzi wemunosiyana naye maiva nesimba iri pamusoro kudarika uyu wamaifana kuva simba nesimba naye kuti izviregera uyu neuyu muina uyu ndiani wamaifana kuva nesimba pake muri kurangarira here mukati medare rino tonderai paakabvunza kuti ko imi pamaidanana namai ava mwana aenda kupi akati hai munhu akajairana naye ndimai guru ndivo vaitombobata mwana sara naye tichienda kunodanana asi zvakataura mami panza pamakatokuti panze mai matokuda nemwana akajairana nemi hamuna kuziva zvandanga ndichifunga ndizvokudaya mai svondo rakapera nyaya yetichiita naye ndafungidzira kuti munhu waya nhasi muchitaura manzwi anonyaradza nokuti izvozvi abvunzwa namambo akati anokudai mose muri vaviri maifanira kunyaradza asi asina fei hachakudibii chete asi anokudai munhu amufanira kunyaradza ndeuyu musaramba muchigadzirwa mastatements paudai mangoti azvishuwa mambo zvakaitika zvatarangura kuti zvakaitika mambo kundoregera dai takutopedza nyaya neuyu nokuti yarizvanzi avakuitaurei muchimbodzara vata muchikireta ndakudaise kuti mupapedze mukumberegero munoti murikumbira muchiti mabvane papi plazi munhu akumbira uregero pane zvaanenge achiramba anokumbira uregero pane zvaanenge achikuma amuda kukumbira uregero rwei saka munokumbira uregero rwenyaya muna kuita zvakatoitika zvakatoitika saka muchirega ikuramba kana mune pfungwa kunokumbira uregero muchijekesai kuti zvakafamba mashure mekujekesa mozotora mwoyo kuti anokumbira uregero murume wangu anenge achandibata asi mataura chokwadi kwete zvinotaura zvikumbira uregero kwezvo ende pautete patsanangudzo dzenyu musahurambe nekuti makabvuma kuvetete vatone pamutumbu zvichira kuti mune chamakatoita satete nekuti uyo akakuti muri vatete vatete ndivatete saka munoti kudii ikozvo kunani papi pacho taurai zvinohwikwa hatiwe ndisamaita nyatsosimudzaiiuti simukai tu zvataurwa nemudzimai wenyu mazvinzwa ati pakudii okay
Saka zvino iwe ndowakamanga chimbogara pasi mangu watawanda kunzwa maini tingangoivhiya kasemusipo simukai timbokurwaiwo ipai mwana mai pamaimboenda kunofara naTondo mwana uyo aisangana vachiziziva kuti mabuda nabami iwo kwakadana naTondi uyu wanga wamisa kangokorohwa naTondi taurisa aiwa ndautanga kaenda mwana akasimaaaaroratwarumesaishanda vakadzi vanga vasa vachirohwa ndati iwo urikuziva kuti mukadzi waNelson Tondi wakuenda kunogara baba ake nemhuri dzake uye anga achienda wanga mutara chii chero pakakanganisika waiwa kuti guladi wakamborohwa kwaandike kutanga wakamborohwa kwaandike kutanga wakambowanikwa here kumwe kwaandike kutanga wakamborohwa kumwe kwete kune uyu asi akazochena gadzira yeti yenyu saka uyu akati nhasi Tondera akati imunodza sareni akati simanganiso ande kumba zvezvangataita tabvumirwa namambo tinogara isu unoenda kuenda unorambire vabereki iwewe uchiri kuzvida vabereki vanokonvinza vakatosvika kudza vabereki vavo ndachinja murume wakotosvika atifa kutonodza nevabereki kuti ndauchinja murume ndaonamo murume vakati kudini vakakurambidza saka natikara izvozvinozvi wakagara kumurume wako wakagarira murudo here kana kuti wakagarira kuti vabereki vakati hazviti vakazotanga rii kokune waenda kuzvetemporary here kana kuti waita unogara zvachose dai vatibereka kwakapfuma kuzvawatakura nhumbi nayo simanganiso watakura dzese wangotakura kadai uye akasvika akati hatigare asina kuzonzwa kuti iwo mumakunenge ndisina kumira mushe akati hatigare hanti ungadai uri kuona nhasi zvatsanangura uTonde ati musi wawadzoka wakati ndaida kuona kuti iwe kana unoga panofamba pako unodzoka nguvai kana wabuda ndochikonzero asi ndoda kumbodzokera pakatete murume wangu yawandaimbodanana naye nyaya yeda here isati yanyatsopera ndozvatsanangurawo saka izvozvi iwe nhumbi dzichirongedzwa wakati ina hana kwandiri kuenda wakakwatorara wakamirira kuti baba ngavakuchi zviizvo ndezvipi wakazvita sei kuti waibvunzani right waida kumudii zvazoita nani sei akapinda mumba mako akarongedza ndiani saka unotaka yakatora sei iwe wairongedza nhumbi
uchiti kuenda kuti kuenda kupi waiti waende zvisinei tonde unomudai auchamuti wakamudza rinda uchamuti ndoku wakamudza kuti wachakuti wanga utsamuti akaramba umwe pakati pako naiye Diana naTonde. Diana akaramba nechikonzero chaiye angakutadzirei asi rega timubvunze Tonde akaramba umwe Diana pakati pako neuyu musati marambana kwai akaramba kamukanda nanhasi asati marambana ndachikumbira pamubvunzo uri kuyembija iwewe simanganiso wakambosangana naTonde mararamezi sikamanza mamandati kuti nhasi daifunza kuti ava vana mai ava vakaona maproceedings dara takaita svomira mberi nhasi vakafanira kuya vane constructive mind inonyaradza murume zvokuti izvo takazvibvunza svondo apera akatenda saizvozvo aitosara akachengeta mwana avaenda kupikiniki ndava mai vakabata mwana zvokugadheni kwaTonde yanga iri hadhauti yavaenda vachitonamwa zvinhu kwaikondo nezvigubhu zvemahewu vachirera mwana vachimutsa mwana maheu aya anyway sezvinobatanga mukadzi wake it's okay saka nhasi uri kuti chii kumurume wako tipedze nyaya nhasi pere nhasi uri kuti ya wakambomukumbira here before akati chii taura tinzwe futi kungokumbira nhasi dare richiona tichinzwa right isumukama tichataura navo dhive vari vagodai mati nakristu kutanga mushiwani mune mumwe mwana here asi weunatu makangowanikwa mukadzoka musina mwana asiri wadhuve alright dhuve mudzimai wakumbira regero pandiri sintonga wakamuregerera uri kuti chii garai pasamai kumbira kuti pfungwa dzake dzikadzoka sokuuya kwadzakamboita kwekutanga alright dhuve pane level yakatambosvika tikange tamiswa namama isusu maonero musedare madzimai ako aya vane kakufurirana kavaina iwe ndiwe wati kuti madzimai aya rayiro dzauchapuwa pano ndedzekuti unogara nemadzimai aya zvakanaka nekuti ndiwe wati nyange izvo ndine pfungwa yekusavavimba asi ndinovada handirika pano padare uchimhangara wakamhangara uchiti unoda kuti Tonde akuripemei mombe mbiri pano padare semaonerei zvinenge zvakanaka kuti upuwe mombe mbiri asi pamba pako pakatambwa gemu madzimai maviri aya zvekuti dai kusiri kuti kushure kuri vabereki veuyu vangafanira kuve pano vabereki veuyu vangafanira kuve pano vaone kunzenza kuitwa musha mako nevana vavo kuti panozonzi pakupuwa murango munhu wakufunidza kuti ndiyakakutadzira paiswe murango vabereki vako vachiziva kuti navo vana vavo vakaplaya part yekuuraya musha wavo
saka dzikaramba dziri mombe mbiri ingataura 1-1 timu ndichimu hadzidzipe mazita kuti imwe yange yakamirira chii padziri dziri mbiri yekutanga ndei yekutanga ndikutizisa kwavatanzira vakasenga zvinhu zvavakaita nazvo nenguva yekudzoka naye nenguva vakasiya zvinhu yechitu ndiyekusvibisa musha wamukaaja kutizisa ko ava vairongedza unovato ndichina kana kuti zvingakuremere kuvatsanangura vese vari vaviri paimwe chete wekutanga uri wekutizisiwa achienda iwe uripo unoti kudii naye kutiziswa ndiripo achienda uyu anoratidza kuti dai pasina kuti vanatezva vako vakaramba dai ari vatonde saka papinduri noti kudii uyu nakutiziswa achikusiya imhosva kutoti ndautorwadza pamwe nekuti kutiziswa kwaakaita achienda bhosi ndii ndataura kuti ndarimirika kuti mwana totoma saka voti kudii uri kumuregerera pasina chaji ndizvo kauregedzana anzimaiiki yakutiziswa kuvatete kuuya vakumbira regerero kouya akakumbira regerero unomuregerera ati achitsanangura pano ndakadanana nemukadzi wendisingaziti mukadzi womunhu zvakatsanangura svo ndakapera zviya auti ndakati ndakakumbira mvura yekumwa ndichipfuura paroti amai ava ndokuya nemvura ndokumupa naye amai apa muri kugara sani vakati aiwa panapa ndiri pavatete hamuna murume handinokudai hanzi auraiti kirosa kwauri kuenda kanodzoka uchitora mindiro yako mindiro yakazouya vatete vave iye angaletero pamwe chakatayaamashakachirwa zeyachirwa varume munharaunda chamo chamo kuti ndingaosha kana vani munhu ndokwanisa kuti ndibvunze maererano nemunhu andodanana akabvunza direct pamuzviita kuti waona musikana utangwaumwana kubvunza kuti ujewa izvozvo zvakava zvinotoitika bhosi pachivanhu changu kana kuti munhu ndakoroa handingambosviki tondasangana nemunhu noti ndotonyenga changu ndatobuda ati kwakwangu kutono dai wangu wanzwa tsananguro yatendwa imi madzimai akwa musha mako ndomakava ndusi because pandamubvunza nezvanzi ndaiita izvi because muruvanga rokweku imhosva iri kuenda kweku kwako apo inomushandira uchinomushandira is that a case yekuti mukadzi anofana kusara achihura just because baba aenda kubasa vangani varume vari kujobheka vangani varume vari kumabasa izvozvi tiri kubasa saka madzimai vari bhizi kwako unotohurira zvokutorohwa kuenda kutorongedzana mbingeni woenda and after all achipretenda kuti ndiri pamba pavatete handisi kumuhandina isusu toti ano wakambozvitirizobhadhira mombe zvingashandei naidhuwe fungai zvimwe tipedze nyaya iyi pedze pamwana kukubvunza kutaura kwamita kuda kuratidza iwoga kuti nyaya yako inoda mutongo wakareruka tisatapira mambo kuti vaise chitongo chavo iwe mboonawo saka kuti chiuri hatiti yavo pai mombe mbiri dziri mudanga menyu moti ndedzei kana dzikarasika unotitsvaga kuti kutsvaga mombe dzipi zvakafanana pakuzotsvaka mombe chero parasvika mombe ndikacheka mombe tosainira bhosi mombe inenge yakaya unoitidei aiyauna kutenga mapiri akamupengeredza zvakangofanana chero ndikapiwa ndangosvikiro pane chinhu chakafanana nekuti achisainira dai vasafananidzira kamiro yacho iripo peri iyi mombe itema iyi ndiye mari yangu yekukorokoza iyi ndeyekurima saka idzi tu idzi ringochidziti ndedzei dziri
vana vobvunza baba tosunga dzipi nhasi unonziti Wodya mari. dzinenge dziri dzei dzisina kusvika pamba pavo Sei uchidzinenge. apa akatadza ndiani akonzeresa kuti uwane mombe mbiri idzodzo ndiani uyo ndiye akonzeresa here kandi madzimai ndiye akonzeresa kuti nhasi ugozonzi wave nemombe tu madzimai ndivakonzeresa saka anofanira kubhadhara ndiani including iye ayefeti anenge atori nemhosva bcause iye asi zvokuti kutsvaka kwokuti munhurume handiperi zvino zvekutaura ndinotsvaka nzira dzekuvhika nadzo zvekuziva kuti mukadzi anotozviziva bcause even madzimai chaide panext door kwamumanikizasvika Wamubvunzo wetunzi wako upi ndiko ati iye dai kusiri kutoona baba ndavakagara asangadai neadhinisiri kunzi kutono munhu kana akura anofanira kudhisaida anofanira kuratidza pfungwa dzekuti dzakura mudzimai wako asimana mudiki uchinzwa tichimubvunza kuti mufirst marriage yako here ndinge tine manupuzi atakuona kuti uno mwana webebe akasike kutanga kwatasa bhodhi yake unofungiza kuti musikanana chechipiri kana kuti ane mwana unofungiza kuti mwana wendi wekutanga but haasiri iye tirikuzvibvunza kubva mukuona kutaura kwake kuti akasike kutanga mwana pane chijairira chaanacho saka anofanira kuti adzidziswe ndosaka wanza chidai kuti vabereki vakanga vari pano vangafanira kutopuwa murango wekuti havana kudzidzisa mwana kuti pamurume panogara sei endesha mukatarisa statement yauyo tondo anoti iye paakasvika pamba pakutonho akawana mai avo vachimhanyisana kupada netuvankwere saka akufunga kuti vasikana vari papada pamusha pababa vavo Ndokumbira mvura. Ndokumbira mvura. Kasikana muntu akamhanya vakamanya aiva pamusoro emamu isi tinoona kuti nyaya yachokwadi uyu murume kutondo kakatadzirwa mama asi kutadzirwa kwacho kwakasanganisa kubva mumusha make nekuno uyu munyama wangangoita ndokuti yakuda kuzemberawo ndeyekuti ukabhinyiwa nemunhukadzi unonzi hauna kubhinyiwa because iwe ndiwo wazopinda mahari ndo yakutaura nekuti izvozvi akuti azviziva angaziva sei munhu wangoonawo uchizvipfuurira kuti mudzimai womunhu zvinotaridza kuti mukadzi womunhu chii akasazvitaura woga kuti ini ndiri married saka isi tinoona sokuti sedare zvakanaka mambo kuti muchigura nhauyi asi yarerutswa nekuda kwemashoko ataurwa nemadzimai akaya achitenda kuti zvechokwadi vakakonzera kuti uyu apinde mumhosva ndomaona akaita so ndodanzisimuka Sataura namutono wazvinzwa. Notokudini. Ndinechingoti iri kumukumbirawo wege nechikonzero chekuti zvinhu izvi zvakaitika pakati pangu nekusaziva dai ndaiziva inini handifungi kuti kana ndingadaita yazoziva notrini. Okay. Saka taita tasvika kuendi. Tonda kuti zvinhu zvakaitika ndisingazivi. I'm sorry. Kwauri kutono. apindura kwagara sori rake zvokuizvo asi pasori yake ingongove sori kungoti tombotaurana kuti sori totofuratana kutoenda sori yake inofanira kuti ndiwe unesamburuzo kuti hazvishoka Sorry no kwacho. iwe chaunotarisira kuti chinganzi sori chikashanda maoko chii Chicha sechi sechinga tisingatauri mombe. Chicha unotarisira kuti munhu akambisori chiri near to nothing. Chicha unopreferya kuti akabata zvakati chiri nani.
unoda $200 yekunzi soro iwe uri mukwasha anozikamwa kumusha kwamadzimai ako ose ava varosara vachitatapurisa dulo rako vachitsamvura vachigovera wavatambira stori dzavo nemuromo chete uyu wakuti unoda stori ye$200 apa ari kurwadziwa nezvika anokurwadzisa neuyu neava vakasvika parudo rwako iwe kune mumwe munhu dzora hasha dzako zvishoma Okay, ndanzwa mashoko enyu mesa mataura munozoya motora judgment next week. Clerk, more prepare judgment yavo tisare titasete down but mona anoita nyaya inodeserva nothing because ma-adults vanhu vaviri vakaita vachiwirirana kusvika paextend yekutorongedza nhumbi mumba yawakamuvakira iwe nemaguru esipinda nako boyfriend which means munhu aiziva zvaanoita and haisi first marriage yake kuya kwauri munhu anofanira kuziva kuti for me kuti ndichengete marriage yangu nanduri ndofanira kuva honest ndofanira kuramba ndakasitika nemurume wangu and aigona kugara sei nechikomba obviously mukadzi wandesho aizozvitaura chete kuti maiguru varuta zvakati saka munhu akapita zvinhu achitoziva munhu ane njera akura shes above 18 ari kuziva zvaaita so hatitenderwisa mahashi judgment panyaya dzinoitwa nevanhu vavazera vachitama especially madzimai uye ari kuti ndakaita ndisingazivi ende ndakatozvika pakuti akunditaurira mastories ekuti murume wanga ndakadana naye kudhara tinge hatina kupedzerana ndofanira tanga kuita mareversal moves uchindirevhesa everything because anga amutozerwa kuti uyu munhu anogona kunga nenyaya dzasati adi apedzi hence anitori munhu akatorohwa anotori nemurume wangu naye saka samway uyu akanyepero kuudzwa zvinhu zvakasipo nevakadzi vangu kuti vaifurira vaipusha fodati saka tichasara tichigara pasi toonesana kuti at least chii chaungapiwo kungokunyaradza but not that much sezvaunofunga kuti ndo zvinofanira kunge zvichikuti ano tichangomuta tsvakiwo something ona wajudgment chekukunyaradza true speaking chiri reasonable chinoita kuti nyaya yasara chiraramo une mukadzi ungatoona mukadzi baba no it's all right unozodzokapo next week naplek tinge tanyora judgment yacho black and white toona tichichaungapiwo chekukunyaradza otherwise mhosva yapera wakashandisa mari kuyakuda anopiwa ana kumangana ko hapana mari yakamangana mhosva yapera mozodzoka motora judgment next week asi imimi vakadzi imimi mukaita zvinhu zvakafanana naizvozvo kuti next time tichakunyadzisai tichakusveredzai because ndimi vanhu vakashata mucommunity ndimi munouraisa vanhu zvokuti uyu dai anga aripo uyu achidzora nhumbi aitemwanei aiurawa pamusana penyu munouraisana kuti uyu dai akasvika iwe wakabata mwana wobvunza ko vaine mwana vaenda kupi waiti vaenda kupi waitozoguma wati vaenda nechikoro uyoteverana hasha unosvika achiuraya vanhu ikoko saka muri wrong makaipa straight chiura muchigoni mukubatira chihure pamusoro saka next time mungazviita izvi tichakunyadzisai tichatomeka sure kuti vabereki venyu vadaidzwa vauya pano vanzouchapa umurikuita musatombozviite futi zvitoguma ipapo kana musade murume munotanga mapedza nemurume uyu munotanga zvinowani kwete kuti muri merejiyo mamutanga futi kunetsana kuita chimwe chihuri utonokunza
kana kuroorana zvakashata musazvidzokororeizvozvo chiendai